Yeso, yeso, tazviwa. Naive duwe. Nomukarivo ndomora zvotengwa namari vana vadzidzi vakaita. Eh, mtenti. Ah, tenti. Tsamba mama mai mfundisi. Eh, tsambirei tigashirei. Tigashirei. Ko baba vari kupi? Wo zvataita baba vaina nekuseruko. Ini ndapandai nekunungu. Tangoti paurongwa wacho baba atore varume vese. Ndinotora vakadzi vese mukereke. Kuti program yacho ifambe. Osaka mamuchivarega mfundisi vachienda uko vachirega kuuya pano imi madi kuenda kuna mfundisi nokuti imi neni to hatiwanani zvamunozva pachii. Ah, zvinozvazva. Zvinozvazva kana basa izvo. Ngatipindei pachitoro. Ah, mumba muchiri kutsvaigwa. Eh, munogo area. Munogona kutsvaka chiro pamunomira muchivanze chakakura ichi. Kumba macho masvikana chino kuroku kutsvaigwa. Ah, ndemangu mama. Aiwa. Achizvonzi gagaga. Aiwa mokuti gagaga kumba. Itiga endai pamongo inyama ai zvakanaka inya ndana fambira ndenhunga unhungamire uya muchaurangarira wamakaiswa nababa ndingakoshe uzvinje kadana muchaurangarira svondo ya makasumuka namandebvu muri vairi mukati mutsenzeketo uyu unogona hongo chose ndisingazokuti chaita kuti munonoke chi ngoya ise yakusvikaka hakuna usingaziva hakuna usina calendar utose todoziva kuti shetenzi Jesu Kristo vari kuneseka vari pachinjikana ndinoku kushandisa calendar Rya nyumuri rimbame ini kuri shandise. Ndopaya pandati ndoda baba nokuti maini zvokuti muyo nemukamwa makaumburukwa nechidembo ndeinsinga hozvida ndi munozviona. Eh, uye munhu akauya neidea yekuti tiende kunatford kumasola ndiani? Ndi baba izvozvo. Tinot baba eh baba mai mama meeting here mai. Ah, imi membuya chinoziva kuti penyu pana panhu pamunogona kurisa asi kuchechi zvanetsa. Sekuchechi zvanetsa saka ndichaiti progress mu life mangu nokuti zvekereke zviri kufamba takatsvaka takatsvaka nzira yakatirerukira sabatendi musatisa pachimanikire ndosaka takashara mapackages anoendera nokuwana kwavana ndosaka takati tinobhadhara in installments saka musatisa pachimanikire uye ndosaka ndatinoda kutaura nababa nokuti ndeidowa kuvaviwa ndichikuona ini zvakanaka chindiudzei kuti kwachimembiri vatanga zviro uno branch kwakutanya yekunatfort anditi izvona vakazendebura kudai pamusoro pekereke ese kuwa mapanels ma lithium batteries ma cables ma lights ungazoda unotaka kuchiva iwe ha chinduze kuti east yakusvika toita sei indakataka kuti mazuva matata kuri vanhu kuchechi asi kuti vanare murima kana bible vanodedza ngavashandise chechi kutaura chiya for control of voice asi hakuna chiriko mama control of voice iyo inotengwa nemari anditi mukapinda mumpudu medu andionise zvinomeka sense uya mukandi challenge tirisi tunoita kuti mudhle patafura zvezvichitinetsa tiri kuziva kuti masola anda kutengwa makusanganisa nyaya hadzisi kusanganisa nyaya ndosaenda kuti baba vauyi anti munozviona zvese masola tiri kutoziva ndini ndakatouya neidea saka maika ndokumbirawo kuti tichingomwa nomwande kwake panguva ino yekunatfort yacho mukuzvita rini tichipai date ndati tiri kuita mainstallments anditi kana takuta takoniwa takundikana tichaita plan b ndosaka ndochida baba ima hamuna zvamunoziva nokuti chero pakushagwa kwenyu kuti muve maimufundisi wemuchechi tisi takado kushara yamuna zvamungatiudzira kereke tabva nayo kurehi ipapo ndichakuinkareje kuti muzove kuhistori yechechi history yekudii ipapo zvapo ende munaziva kuti ima mutori patitavo period musafunga kuti unungamiri uyu makango unonga mamuri patitavo period imi ndimi mungandigadza pachigaro nezvamuri izvozvo kwazvo izvezvi svika mukada kundibvisa vanhu vachakuvhunzai kuti mondibvisirei now tiri kukonana tiri vaviri hakuna munhu hakuna witness it's your word against mine zamai kundibvisa ayo mazuva ari kufamba zamai kundibvisa mazuva ari kufamba mai masola aripi chechichena kuona masola aripi nai mai ndizamai kundibvisa munokochokani aiwa masola tisitaka matangai wakataura nezvenatfort ndiani handiti ndini ndikachoza mapackage ari flexible yekuti chero usina mari une mari shoma unokwanisa kuafford uya muchinditaubvara gedhiro